chongondishamisawo nevo vanhu vacho ivavo tichingovaona varipo vese vakazviita varipo tichingovaona saka kurarama kwacho nikondirwadza hangu kugara ndichisangana nevanhu vacho ivavo vakazviita every time tichingovaona. Baba varipo, mai vanga vakamira pagedhe varipo pamba, vana vachokomana wani wacho aripo apo tongomuona. Saka ndiudzeiwo tunorarama sei, pakafirawo murume pacho nenge uchingopaonawo everyday. Saka kurarama kwacho handizivi tungararamawo seiwo. Handizivo kuti hurumende inoda kuti tidiwo nechiitiko chakaitika kunoku, kuti vanhu ava vongogara muno here zvachose tichivaona vachifamba everyday, muchingovaona vachifamba. Mukomana akatema nedombo umwe wacho aripo pamba apa tichingovaonawo. Handiziviwo ipapo kuti mukatibetserewo zvakadii kuti vanhu ava kana vari vekubvawo vabvewo munzvimbo tisavaona, nekuti aisedu hatina tiri varanda kwavari, ivo ndivo vanoziva. Saka tongokumbirawo kuti hatizivi kuti torarama seiwo munyika medu muno. Muri Zimbabwe muri rudadiso, tinokukwazisai mese nemitupo yenyu yakasiyana siyana. Ndinovimba tiri kukuwanai muri kunzvimbo dzakasiyana siyana uyezve muri vatano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tiri kwaManyoni village 2 ward 9 Mhondoro. Tofunga muri kuziva kuti tiri kutenderera nayo Mhondoro. Pasi nzvimbo ino iri pasi pamambo nyika. Tauya kuno asi haasi manake. Ndofunga munozviziva kuti kazhinji kacho nzvimbo dzatinozoshanyira kunenge kwateitika nyaya dzine mibvunzo. Nyaya yatafambira pano ndiye mwanakomana wepano pamene akafa achibayiwa nebanga musi weNew Year, kutanga kwegore rino. Naui takainzwa hedu kare kare, asi hatina kukwanisa kusvika nenguva yazvaitika, asi tazoona zvakakodzera kuti tinge tichisvika. Pakutaurwa kwazvo nevanhu vasina hawo kuda kubuda pakamera vachititaurira, mushure mekunge apondwa mwanakomana, vabereki vacho vakazomisa bhokisi rake, vakaviga mushakabvu bhokisi rake rakamira, vachiitira kuti agorivenja kune vanhu vanga vaita izvozvo. Ndizvo zvatipawo futi shungu dzekuti tichisvika nhasi uno tinzwe kuti mwanakomana pane atanga kuita here. Asi maziviro evanhu ndeyekuti pari zvino hapana. Hatizive kuti zvichaitika here kana kuti hazvichaitike. Asi semaziviro andoita inini, munhu haangofe sehuku. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai titaure nevabereki, utungamiri huri munzvimbo ino, tinzwe kuti chii chakaitika kusvikira mwanakomana uyu ange achibayiwa nebanga. Hadzipere nyaya dzinoshamisa munyika yeZimbabwe. Munodziwana paDrewmas Media. Ndosaka tichiti Drewmas Media taking you to another level.
Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Tisati tatanga chirongwa chezuva ranhasi kamuri yeZimbabwe, chandingade kukuzivisai ndechekuti nzvimbo yatasvika ino, nyika iri kuchema, miti iri kutemwa, kutemwa kunotyisa. Vanhu vari kuvakisa magadheni, vari kuvakisa mastenzi avo chaiwo akakomberedzwa nemiti, zvichiratidza kuti mumwe nemumwe musha uri kutoita makwikwi ekuti dai wakwanisa kugadzira jurawo remiti, zvichireva kuti mumasango miti iri kutemwa zvisina kana ari kunzwa tsitsi. Handifunge zvakare kuti pane ari kurambidza chiitiko ichochi, sezvamuri kungoona pamifananidzo masango ari kuchema. Dai waro pawanikwa nzira dzekuti dambudziko irori ragadziriswa, nekuti ramangwana nyika yedu ichange yava gwenga. Vanhu vashoma shoma vatakwanisa kuonawo vakaisa waya, vakaisa fence pamba pavo, zvokuti dai vakurudzirwa zvikuru sei munzvimbo iyoyi kuti munhu wese anowanikwa akaita jurawo remiti anga achipiwa mutongo wakaomarara, nekuti zvikasanzarwo aiwa karamangwana patichazoendako kana after 2-3 years kana ishe watichengeta tichawana nzvimbo iyoyi rava gwenga. Naizvozvo tinokumbira utungamiri hwese kuti dai waro vakwanisa kumisa kutemwa kwemiti. Zvisinei, regai tichipinda hedu muchirongwa chanhasi, asi tada kuti tange tangokuratidzaiwo kuti zvimwe zvino tikasazvidzora tega ameno kuti ramangwana renyika ino rinosvika kupi. Tiri kugara tichichema huori kuti nhingi aba mari, nhingi adai, asi huori handiwo chete hunoraya nyika. Naizvozvo miti iyoyi mimwe yacho mishonga, miti iyoyi inotipa mimvuri, miti umwe chete kuti unge uchikura unoda makore akawandisa. Kana totema tichidai zvinenge zvichiratidza kuti ramangwana redu harina kujeka. Naizvozvo utungamiri aiwa ndauchira, ini mwana womera shumba ndaisa zvanza zvangu kuti aiwaona zvekuita nguva iripo. Ndinoima emheni ndinogara kuvillage 2 yaManyoni. Saka ndoda kuti nditange kutaura nyaya yacho pakushaikwa kwakaita mwana wangu. Takanga tiri panopamba musi wa1 July. Saka nokumba mwana uyu tamuka makuseni achiti tapinda mugore dzva. Tikati tafara chitora kambudzi iyo yatakatingira vana mbuya nana sekuru vakavatishanyira muchinovhiya pamundapa.
ndokumba vatora mbudzi yavo vachinovhiya mbudzi yaichipera zvikaima matapedza ndati kana mapedza kamwe chitorawo nyama yenyu yokugocha mogocha neshamwari yako isu mugotipawo pano patigiri pano nana mai nana mbuya nana sekuru zvakangonaka ndokumba vana vaivaita saizvozvo varoora vangu ndokumba vabikawo matumbu avo vachisvina matumbu avo vachibika varoora vangu imi vakadzi vaizvanzi yangu vatakatauraira mbudzi avo varoora vangu vana vakadzi vavana vangu vachibikawo imwe nyama nekuti tigorya navamwe pano zvakangonakanaka patakati tapuwa sadza redu pano takatangirayo pano pavharanda pano tapuwa sadza rematumbu navaroora tavakudya tatopedza vaivaroora vachiti vana vatete chigezai mupfeke toda kuti tinde kwavhera kunyuyi isu tatopfeka navakoma vangu nayo varoora vachitamira iye mukomana wacho wakanga akagara apo vachidya sadza navamwe vake pamadziro apa ndo pakasimuka kaya pano vakati iwe chipfeka aka tichinda kwavhera tigone kutengerawo doro nhasi yenyuiye musukuru tikanzi haana mbuya tinoinda ndo pakasimuka panapa ndokubafamba nokusvika apa pagedhi ipapapa isu takadzigwa nechimba ichocho hatakuziva nechimba chaka chakazara musha wose hatakuona kuti apa pakuitikei ndoona mukomana wangu ini unotevera we namba 3 kwaari wakanga akavati apa akamisa mota yake ndo pakasumuka achiti hwazo ndikati kupaita sei inomana ngogoga muneyana ndokuma ndasumukawo iye wamanya adai indodai ndoona mukomana wangu yeuya wakungodzikaira kuwaita sei wadii uya mukoma wake anomutakanura panga akatsikirwa navakomana ivavo akati kuda musi watemwa ropa zvarazara musoro kuda chitina chatema hatozivi kutoti papa kudzungaira kwari towatobayiwa nebangana pano apa apa ndopatobayiwa ipapa ndokumbabva ipapa achiti dzunga achifamba oda kuti avuye kunoku ndopakakoniwa kudii kufamba nokumbadzokera kwakare kumuti uyu ari murodhi imomo ndopanangoti prosper ana kundidavira nokumbafamba svike ipapo nombangoti dzunga ndiye ti pamuti iwoyo mushungu zvanjeoyo isu patakazosunga toti watofa ivo vanhu vacho navaka vakangomira kumba kwavo ikoko ivo vacho vabaya vatotiza mukomana mununa vatoinda hatekana kutoona kuti vaenda nokupi vana mai vacho nababa vacho ndo vakanga varipo mai vari ipapa nababa taingwa vanhu vaikoko vati kuti vati mbaye isu takatakapota tiri kuno taitana namainini ivava takatogarayo pano mwana yezvanzi yangu ndokufa kwaakaita ikoko nomba mapurisa azo yakazotitoro statement tikangotaura mutauriro watiri kutaura iwoyu saizvozvo zvaitika saizvozvo nyaya haina kuenda kwamambo here nyaya vakaenda kwamambo vakasvika kwamambo kuya vakamutaura zvavakanotaura ikoko nomba mapurisa akanga atomutora mwana atoenda naye kupi kwavo kumapurisa ndovakava vachinomisa kumhirikireri ikumochari ndopavakaoenda ikoko saka isu ipapa mapurisa acho titorawo statement ipapa vakafunza kuti zvakafamba sei tangorondedzera usaizvozvo tikurondedzera asi nyaya yacho kuti ichinotanga mwana wacho chikomana chakachaia nomukadzi wayazvanzi yangu hani waita grade 7 ndiyo vakaenda pamashopu apa vaenda kumashopu kumanheru vachida kuti vanoteerera zvaizva zvokuti vakuti vahwina ndivanani vachiteerera vanogoredzwa kuti vagoriwa kuti notinhira ndopakatogwa mukomana waipapa wainzi b ndokumbaamuguva nemba napapa nombabuda achirowa nani nomukomana waipapa unonzi Bilias Brighton Bilias uya mwana uya haana kuzotaura kuti ati ini ndarobwa kwakanzi kwaigati kati titauri vanotidzidzisa kuenda kwavhera kunyuyi watoda kuti zonofara saka mwana waipa vakauti zvinovavogeza ndopakandagwa musoro kuna mai vake vakati kuwaita sei zvikasinzi ndarohwa nomukomana anonzi Bilias waita ati chitamba vanoti chii chavaive nazvo zvazvo zvomufoni zviya zvikanzi kwai unotamba unozvigona here ungatikurira here uya ndingagokukurira sei mungazvigona here mudhara yemurimo mukuru zvika vazvitaura izvo unogara kupi zvikaindogara kwamheni ndokumbaamuroora nokuti gwa statement mwana wacho akangoti gwasa izvozvo una mapurisa statement iyo yaaitaura iyoyo zvaakaitiwa saka uyu mukomana uyu wokushayika paakabva panapa isati akuziva kuti zvaari kuinda apa kuti panei nokumba kuda akanovhunza iye mukomana wacho Bilias wacho ona kuti kwewe ungagorowo mwana mudukwani wegrade 7 wanga achitambawo kune vamwe ikoko zvazvaita sei kana tikashanyigwa navana nehama dzedu tofanira kuti hama dzangu ndedzako dzako ndedzangu ndio murume akataura navaitaura vakanga vari papa vaizviwa
saka unoda kugwerezva unondibvunza kudero uye akati ine handisi kuda kugwa ndati ndingovhunza chiti kuti tiyanani ndopakazarura gedhi irori achiti asisenerere ndopakapingwa nomba anowira muno mukati nomba mutsikira nomba vamubaya vakaurayirwa muno mukati megedhi. Saka vanhu ava vakasungwa here? Vakasungwa vanhu vachona vakabisa bhera auti izvozvi vari pano varipo samukadzi nomurume varipo vana vavo hatizi kuti vari kupi vana vacho. Vana vacho vakauraya mazera api? Uyu wakura kaona uno mukadzi navana vaviri ungangoenda kusaizi yavava handiti uyu muduku ane uyu ndowagore ripa venemaini ndaimbona mabhuku achona ndaimbovatora masikero ndichiziva kuti asi arimo mabhuku achona ndaivapi masikero muno azvitoradza kuti tiwatwa kumakore yanga aite kumangani rikainipotari yabhuku rachona kuti kana rina mapepa tione kuti no don't worry. Asi tichitarisa mushakabvu mwana wenyu tingatanga ari mwana akaita sei karekta yake kumira kwake sizvonyo nokuti samai haungarumbidze mwana wako kuti wangakamira sei asi pakugara kwatatiinaye ndasanambopotora anga achita navanhu kana kugwa kana kuita sei ipapo wangonobvunza izvozvo chete ndozvakangonobvunza achipa kuti kudoti ndodzoka ndichiwo pfeka tinde yedu kuya kwatati tinde kwavhera nemota nanambuya vake ndopakangobayiwa ipapo nepazvagumira ipapo. Anga akura sei? Ndova 79 ndova 89 80 asi 79 89 zviya 89 ndova 89 zvakaoma. Saka tingati isusu kwamambo yakapera here nawe? Kwamamba haina kupera vaiti kana vakadamwa vanhu vacho kuti uyai tikutongei vairamba kuenda chero ng'ombe dzavakati bhadhara pano vakabisa dziri 5 yakamhuka kacho kakangosvika pana pakachifa ng'ombe dzasara dziri 4 vakashinzi chiuyai nebhuku nachifi kuti chihesura ng'ombe tise mubhuku ravava ng'ombe dzamabhadhara vakaramba kuenda vachihoti pang'ombe dzachona vakavachajirwa ng'ombe 30 handi ndizvo 30 ivakabisa ng'ombe 5 saka chifi achiti chiuyai kuno chidii havangauyi kudzikana hatisi kuti chifi ndiye akatozouya usikapamba pavo ipapapa nesamani rikuti ndoda kuti ndikuonei kumba kwangu nandopavakazoinda ndisingazivi kuna chifi kana pamazonolabvunzavo. Pakumuviga makaviga bhokisi rakamira zvakamira sei? Hai zvisu handinyatsangu ndizvizive kuti nditi vakaviga sei nokuti isu vana mai kuno kuti ave tiri mukuchema kana kurinda kwachona ikoko isu vakanoviga hwakahwatova usiku mapurisa ndo akanga auya achiti chimudisa imba mamakama vakavekwa mimba ipapapa iya ipapo ndokumba vazomwisa bhokisi rake apa inokumba ndangonogara unomburika kuti mwana wangu hangangoendika ndisina kudi kumuona nomba ndangonogara ipapo vana bhudhi vangu vakati hai michidzokerai kumba mvura yainaya kwatosviba zvokuti vakatomuviga kuda kuma 6 kuti maya nditi kwaka kwatosviba pavakanomuviga. Tikutaura zvaJanuary gore rino kutanga kwegore musi wa1 chaiwo ndo wakafa. Anga ane mhuri here? Kune chimwana chake icho uya pano Fero uya pano icho ndo chimwana chake chokutanga ichi nechimwe chiri kumwa chine mwedzi mungani akakwanisa mwedzi andova May handiti 14 wakwanisa mwedzi mwedzi chete ndocinotevera iye chino mwedzi chaenda akabereka iko aenda kudzoka muriro ndozvana zvake zvizviviri izvozvo. Ndinongoti makadii mhuri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Priska Masimba. Ndodawo kutsanangura nyaya yaProsper neni pane zvandakaonawo zvichiitika. Ndakashedzwa navatete vatete mainini new year tozondira pano nekuti vana baba vauya vakandipawo fulawa yavo vakati chibikai magwinya kumba kwenyu mukuzouya tokubika tii kuno. Ndikabika magwinya ndikapedza ndikauya nawo kuno tikabika tii tikamwa tikapedza. Uyu Prosper wakabva mwana wavatete uyu musikana wavo akabva ati amai regai ndikutsvakirei mbudzi yekuti muurayire vana sekuru. Ndobva vati atenga mbudzi. Saka mwana wavo Prosper uyu akabva anouraya mbudzi iya neshamwari yake. Pakatobikwa nyama tikabika sadza tikadya sadza. Tichingopedza kudya sadza uyu Prosper zvinenge zvanga zvatombopindawo munzeve dzake asi inini ndakanga ndatotiwo kuvana
vakavauya kumbako vakandiudza kuti ndozvaitwa mwana kumashopu. Ndikati imi muchiregai kunotaura nyaya iyi kumba nekuti vanhu ava zvine kumwa doro kwavakaita panogona kungoita chimusindo, imi chingonyararai. Saka vana vakabhuyawo vakanyarara. Saka mwana uyu akarohwa nekurwadziwa kwanga akuitwa nemusoro, ndopakuzosvika kutaura kuti ndakarohwa kumashopu. Saka Prosper paakazvinzwa akagara pamadziro apo kuti mwana akarohwa. Apedza kuti asadza akabva angosimuka, isu hatina kumboziva kuti ari kutoenda kunobvunza. Tikasara tichitosuka tigere apo. Iye angatoti kuna mbuya mainini vangu, mbuya chiita tinde kwavhera. Saka mainini akati iwe uchigesa tigoenda kwavhera. Saka time yakasumuka apa isitengofunza kuti munhu ari kutoenda kunodi kunogesa. Akabva toenda kugedhoko. Titizoziva kuti kugedhoko vakanobvunzana sei hatina kuziva. Isi takazongobva kuno kuti takutonzwa yava noise, takutomhanya kugedhoko uya. Takasvika kugedhoko uya ndakaona atosimuka atobva pagedhe paanga atoita se paanga atobayego. Akafamba achiita sanoya kunoko, hembe yake tichiti yanga akapfeka ropa. Ndopaakaikurura ndobva akanda pasi. Tobva afamba futi atidzokera kugedhe, akanhonga chidzisimba achida kuti adzosere. Saka akafamba akaita seanomusvika kugedhe, kuvadza kudai so achidzedzereka. Chidhina chehana atombozokwanisa kuti achipotsera, chakabva changodonha pasi. Ndobva adzedzereka achidzokera kumashure, ndobva atouya kumushanjoko achidzedzereka, ndobva atodonha, ndobva atofa. Takangotarisa tiri patakatongotanga vanhu kutudza mhere paya. Mukomana wachona Nyakubaya vakabva vatobuda ndobva vaenda kumba kwavo. Saka mukuru wachona uyu akabva atanga kushedzera vakutaudzana nemukoma weuya afa, achiti iwewe ndiwanda ndichitoda ndiwasara. Ndobva uya abaya wachona akabva abuda gedhe, ndobva kutotanga kufamba achienda akadai. Vanhu vakati mubate. Saka vanhu unoone kutya munhu ane banga, vanhu vakatya hakuna akamutevera. Mainini vane mwana akarohwa pano ndo vakabuda gedhe, ndobva vazama kumhanya vachimutevera. Akati asvika nechekuzasi uko kudanga kwavo, ndobva aburitsa futi banga rake, ndobva arivhura, ndobva aritaridza kuna mainini. Vanhu ndopa vakashedzera vakati dzokai munokuvadziwa. Ndinakatozomanya kuti dzoka vadzoka mainini. Ndobva aenda. Saka vati nyaya yanga ichiendeswa kubva kwanzi vanhu ngavaende kumapurisa. Ndakabva ndaenda ini nabami namaini nemurume wangu. Tikanosvika kumapurisa kuya tikawana kumanyonoko, takawana paine constable yanga ari. Ndobva afonera mapurisa. Mapurisa vakati tiri kuuya manje timirire. Saka takaramba tichienda takasangana nemumwe wemuno, ndobva taenda naye. Saka ivo varikoko vakabva vazoti kuti muchiramba makamira pamwe mapurisa anononoka kuita sekuuya, vamwe ngavachidzokera vanoona kuti hakusi kuitwa musindo here kuno kumba. Saka takabva tadzoka inini namainini nabami neumwe mupurisa wemunozi. Murume wangu ndiye akazosara vakamirira mapurisa, ndobva tadzoka. Mapurisa vakazouyawo, vakatouya nekumanyonoko nebhokisi ravo vabva vachitora mupurisa anga ari kukumanyoni nemurume wangu. Vauya kuno vakangouyawo vachitora mastatements avo avaitora. Saka vakangosvikawo vakabata baba vacho namai vacho, ndovakabata vakatora mastatement avaitora vakatakura chitunha, ndobva vaenda. Asi ivo vananya kuponda mazira munovaita, tingati vanhu vakaita sei, character dzavo mukurarama vairelata sei nevamwe veruzhinji? Vanhu vachona vagara vanongori vanhu vemusindo. Uyezve vachidhakwa. Saka iye zvinezvi vari kupi? Kuti ndizive kuti vari kupi ndezvekungonzwawo vanotaura. Mwana uyu Nyakubaya anongonzwawo ari kukwekwe, ndo manzwiro atinongoita, hatizivi kuti ndokwaari here.
baba namai varipo pamba. Uyu mukuru wachona ndina kumbonzwa kuti mapurisa ari kuvatsvagira kuti vakatosiyana nazvo. apo ndinganyepa ndisi. Ini ndindaida kuti ndimboenda kumbonobvunza kuti koma vapapi kumapurisa vachifi ndokuva ndasvika pamba pavanyangu zvetaura navo. Mudzimai wacho ndakanga aripo akati gogo nyaya iyi nokuti vanopota vachiti vachiinda kwamanini vachidzoka vachiinda kukadoma vachidzoka nani vachinoita purezidendi here kana kuti vachiti kudii handende kuikoko vanopota vachiti vakamboenda kudzoka vakaenda kukadoma vodzoka ndozvavanoita tisingazivi mazuva ano kuti havachisiti kuinda here kana kuti vari kuita sei kana kuti indi ndichatomboenda kuti ndozononyatsokubvunzazve kunditi konya yangu yava papi nokuti vakomana vangu ini vose vari kumabasa. Asi mukomana mudiki anga akazonozvipereka yega. Amene kuti vakazvifambisa sei vakanenge vakangonozvipereka vega nemukoma wachona ndiye akamuperekedza akanonoenda kumapurisa akatosungwa. Saka pakazobviswa bhera kuti apa ndipo vakabuda vese baba namai nemwana wachona. Uyu mukuru paakangonosiya uyu akabva atotiza nomukadzi wake asi mudiki akasungwa vakabuda bhera kuti pakati pavo anga auraya ndopi? Mudiki wacho ndiye akapiwa bheo. Imedha kai? Nyaya chete yakaitika ndaya ndiri kure. Ndaya ndisipo asi kuseri ndaya ndiripo musi wayaitika. Ndikatongomuona inini hangu mukomana achivhiya mbudzi yake uku. Indapara ngoro yangu ndichipedzawo. Ndichimba ndaenda kuruzevha kwanaenda damwanisha mwari yangu ndichisiya avo kumwana skeni yake yapo supa yake zvakare baba. Saka ndikwa ndakauti senguva dzino asi varotodaiwo hazvo ndakatozviwozo rotodai ndipa ndakaukanza zviripi kumusha kwenyu uku hakuna kumira zvakanaka ko kanzi puro wadi wabaiwa nemwana ukwapiriasi puro watofa. Ndipa ndakangobva ipo pandandiri mushira ndichisvikawo panapa ndoisa bhasikoro rangu kumba uko ndopinda so ndouya kuno kugedhe ndoona shuwa mukomana pamutuyo ndipaivavete kose kwai ndozvaitika mapurisa anga atori pano ndo maonero andakaaita nemazuro andakawa. Asi mimi seve chikuru kudaro uyezve muri weutungamiri wemunzvimbo ndapi masoko amunoda kutaura pamusoro penhau dzakadaro dzinoitika kune vechidiki? Ini semaonero angu inini hangu ndingangodoti kana dochinzi ndaitonga ndaingotongeravo utsinye kuti kana washunya umwe ngaashunyirwevo nokuti izvo zvikoregera seizvo zvivayo kungofamba pose pose munhu achitaura zvaanoda kana kusvikapo nevamwe vanhu votohlava. Asi sekufunga kwenyu chii chikonzero tingati ava vanga vakamakana here kana kuti zvingave zvakangoitikawo musi iwoyo kana kuti kudhakwa chii? Apo handingadi kureva nhema vanga vachizivana ndivo kuti kana vanga vakamakana kana kuti vanga vakadini izvo handizivi. Asi munzvimbo muno nhau dzerudzi irworwo dzinomboitika here? Semuno mumusha medu ndingadoti ndigogo kutanga ini kuti nditozviona handisati ndambozviona ini handisati ndambozviona saka ndakatotanga kutozviona veiko zvino. Asi tingati mukukura kwenyu pane kwamakambozvionawo here zvakadaro? Ndingati kumwe zvaingoitikawo kuti vangangovambana zvavo padoro vogwa vanogona kusvika mukukuvadzana
kukuvara kana kuti umwe unotogona kuva anongotofa. Asi izvi zvepane zvinini zvakandibata nokuti kuvinga munhu mumusha make nyange uchinzi vanga vakamakana ude zvakavaisangana kuda kudondo hataiti kuti hatizi zvinokouyawo mumusha make munomu. Kuti kana manhira acho inoida akaenda mabhekete vakanotukana ikoko yana kuri waiwopa atimapana nasikuru vake zvavainda kutovata zvakaoma. Ndofunga saka pamba pavo panani ipapa baba vacho varipo, mbuya vacho ndaita sendavaona izvo. Mbuya varipo asi baba vacho vatora pasipoti iye kuti nowabuda nevadai. Saka muri kugarisana sei zvamuri vavakidzani nokuti magariro amakaita ndiri kuona kunge mhuri imwe chaivo. Moziva vanhu nyangwe sezvamakaita so tasangana tanovaka papa patanovaka tatu hama nehama. Kufa kwangu ndimwe hama dzangu nyangwe dzikauya ndimwe munotozviona kuti hama yangu ndandigere nesu handizi kuti zvami nyangwe mivi kwenyu wakauya hama yangu ndandigere nesu asi zvaitika izvi handizi kuti zvaitika sei. Nyangwe dzahama dzenyu dzichiuya vanoti tiwanga ugere nomo wako kuchudzi mavona. Zvino kana zvakadai mofunga mamoni kuti pakaoma. Pakaoma nekuti mumwe musi mombe dzichapinda mumunda memumwe. Hazvitombokoni izvi, hazvikoni, chipfuwo chinoita. Gedhi vakatosovhara kapo vakazovhara pakati vatonoti gedhi racho ngeri rakarakungura gedhi ravo ranga riri kwakafuratira moto yenyapa ndo panga pane gedhi saka vakatovhara rikaiswa uko. Handiti munoona kuti uku kwakuchinjira kuti musaona nemuchipinda. Akuda hatisi, ivo ndivanoziva. Ivo ndivanoziva chavakachinjira gedhi. Zvakaoma. Ndanzwa divi rimwe chete nekuti chanyiita kuti tifambire nhau iyoyi ndeye kuti zviri kunzi vakaita mhosva iyi havana kusungwa. Pada kuti zvizikanwe kuti sei vasati vaita sei vasungwa. Ndo chekutanga. Chechipiri imwe nhau yakabuda ndeye kuti mukomana akavigwa bhokisi rake rakamira. Saka ipapo ndopete tauda kunzwa kuti takanzwa kuti chivanhu chaiitwa. Saka toda kuziva kuti kubva zvazvaitwa since paane nguva pane here zvaatatanga kuita mukomana kana kuti hapana. Basati pambundambowa chuni kana kuti nditi vakomana vacho asi baba vacho ndiva ndo waunzi kuda ndivanomboenda here kwamamina kunodavira here namai vacho. Zvino vakomana ava kuti vakasunga kana kuti handizivi. Kwamamina kune chii? Kupolisi. Polisi kuno kunobva kwamamina? Ndiyo ndikwavari kuinda sei ndiko zvantongohwa kuti ndio zvavanoita vanoenda vachinomboinda kunoripota pavo daku kana kamwe pamwedzi here voenda ukaduma here handizivi. Panapa ndipo ndakawana mapurisa vaitova zvavo vachitotora mastatement. Asi zvakatora nguva yakadii ari ngori ipapo? Inoti pandakasvika asi varutovira ndakaona ari pavakatogwa pato harutovira ndingadoti kuma 5 vakamutora kana ndisingakanganisi nguva. Ini ndo dzinoresti mara. Inini ndine makore 32
29 inini ndakafirwawo nemurume wangu tagarisana tava ne4 years vandava nevana 2 one wacho ane 3 years mumwe wacho ane mwedzi ne2 weeks saka tagarawo makore iwawo ndiwo atakagarawo nemurume wangu. Pachiitiko chandikasangana nacho isusu vakamuka makuseni vakaendawo kuruzevha uko kunotsvakawo zvavanga vanotsvakawo zvimarichoricho zvavo zvavaibata. Saka pavakadzoka vakatotiwana takagara mumba mudhumbeni yedu takagara zvedu. Saka vakaurayawo bhogo ravo ravakaurayawo, mombe yavakaiurayirapo vakaurayira mbudzi yavo yenyu yemakuseni. Ininiwo ndati katogarawo mumba umu takutorongedzera kusuka kuti tisukewo mapleti edu tione kuti ivo vabudewo kuriko kwavaitodawo kuenda nana mbuya vanga vabva kwaRare uko. Saka inini panguva dzavakasvika vakagocha nyama mumba vachitonditambidzawo nyama yacho mumba tichitodyawo zvakanaka nekamwana kavo kanonzi Shailini. Saka pavakasumuka vakanopuwa sadza tikanovapa sadza paseri pechidhumbeni apo ndokubva vadya sadza riya. Ndopavakasumuka ndokuona munhu wacho angarova mwana vakati haregai tindese tinomubvunza mukomana yeye. Ndopavakaenda kugedhi redu, ndopavakasvika vakaona mukomana uya ari kutoda kupinda pamba pacho. Ndobva vamudana vakati uya kuno tikubvunza kuti warovereiwo mwana kumashopu uko, wamurovera chii? Pavakangovhunzwawo ipapo ndopakabvawo bongozozo rese. Ndobva vari mugedhi muya ndopavakapindirwa mugedhi nevakomana 3. One wacho ndopavakapingiwa ndare ndopavakauya. Saka ini ndikabva ndakadai so ndichimhanya so ndopandikamhanya ndichimhanya dai ndichisvika hapo ndobva ndaona vachibvisa hembe yakazara ropa. Saka ini pandikamhanya ndichisvika hapo mama vakati unomhanya uri kuendepi muroora wangu? Unosvika ukoko kuvanhu vanorovana ikoko, unosvika uita sekuvadziwa. Saka dzokera utitese tione kuti zvaita zvafamba sei. Ndo pandikadzokera ndobva ndamira paimba iyo. Pandikadzokera ndikamira paimba ipo ndo pandikazoti ndichitevera vana mama ndichitowana munhu adonha atopera. Saka iniwo sezvimwewo hangu zvakazofamba zvizoitika izvi handina hangu kuzviona. Ndipo pandikangogumawo kuonana nemurume wangu kusvika parezvino hangu ndikasiyiwa nenhumbu ine mwedzi 4 toya ndikasiyiwa ndinaye, asi ndikasununguka hangu mwana musikana. Saka hama wee ini tokumbirawo hangu kuti vedu weka chiitiko chandikasangana nacho muupenyu hwangu handisati ndambosangana nacho hama vadikani. Ndikutiwo ndiwo pandagumirawo kuziva ipapo. Izvozvo manjewo ndizvo toti vanoda kugadzirisawo unenge uchingoraramawo asi mungoziva kuti kuraramawo murume asisipowo situation dzoita dzichisungawo dzichiita seiwo. Saka handiziviwo hangu pakurarama kwacho pakombonditiwo sungeiwo semunhu wari wani kombondisungawo asiwo zvinhu zvakangooma vedu weka. Ndingokumbirawo hangu kutiwo vedu weka chiitiko chakadai soka chongondishamisawo nevo vanhu vacho ivavo tichingovaona varipo vese vakazviita varipo tichingovaona. Saka kurarama kwacho nikondirwadza hangu kugara ndichisangana nevanhu vacho ivavo vakazviita every time tichingovaona. Baba varipo, mai vanga vakamira pagedhi varipo pamba, vana vachokomana one wacho aripo apo tongomuona. Saka ndiudzeiwo tunorarama sei? Pakafirawo murume pacho nenge uchingopaonawo every day. Saka kurarama kwacho handizivi kuti ungararamawo seiwo
kuti handizivo kuti hurumende inoda kuti tidiwo nechiitiko chakaitika kunoku kuti vanhu ava vongogara muno here zvachose tichivaona vachifamba everyday muchingovaona vachifamba. Mukomana akatema nedombo umwe wacho aripo pamba apa tichingovaonawo. Handiziviwo ipapo kuti mukatibetserewo zvakadii kuti vanhu ava kana vari vekubvawo vabvewo munzvimbo tisavaona, nekuti aisedu hatina tiri varanda kwavari, ivo ndivo vanoziva. Saka tingokumbirawo kuti hatizivi kuti torarama seiwo munyika medu muno. Ndinonzi Saradhuwe, ndine 32 years, ndakarorwa muShokwamira, ndiri mai guru vemukomana akabayiwa anonzi Prosper. Chiri kundirwadza ndechekuti kufa kwakaita bamunini vangu, vanhu vacho vakamusunga vakabva vatovaburisa futi, ende hapana kana action yekuratidza kuti zvakutoita sono isusu tisu vekwamene tisisine mhosva, isisina mhosva. Saka ini chikuru chandina chekuti inini ndangashuvira kuti dai vanhu ava vabviswa munharaunda pamwe tingararama zvakanaka, nekuti hazvibatsiri kuti torarama nevanhu vakauraya vakaponda hama yedu, apa vane vachitofamba totaura zvavanoda futi, vachitoinda kun'anga masikati machena vachitoda kudzorera Mufi mumusha mavo apedza hama dzake. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatoshuvirawo kuti dai tawana vanotibatsirawo kuti Mufi atasane navo vamboperawo chaiko chaiko, ndo zvandoshuvirawo. Ko pakuvigwa kwebhokisi rakamira mamusina kubatsirwa here nevechivanhu? Ipapo vana baba ndo vakangobuda, vamene wakabuda wakaenda. Saka handizivi kuti isusu vana mai takasara, vana baba ndo vakaenda vakanomega kwasvida. Saka tombozviti zvakafamba seiko. Okay. Zvakanaka imaitai. Ndiyo nhau yatanga tinayo kazuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Ndinovimba manzwa zvataurwa nevakasiyana siyana pamusoro pechiitiko ichochi, asi chinonyanya kusuwisa panhau yese ndeyekuti zvinhu zvakaitika kumaneighbors. Uchibuda pagedhi repano unenge wakatotarisa pamusha wacho une vakaponda. Zvisina hazvo tanga tine chidokwa chekuti dai takwanisa kunge tichitaura navo, asi vananyakuita zvinhu izvi havapo, uyezve vabereki vacho zvakare havapo. Saka taona pasina nhau, pasina tinokwanisa kuti tinge tichikomunicata naye tinzwewo kuti zvakafamba sei, uyezve semaneighbors vogarisana sei. Ndio nhau kuoma kwayakaita. Uchibuda gedhi, mwana wepano akafira pagedhi. Kuvabereki zvinorevei kana achipfuura every day nepakafira mwana achiita kupondwa. Zvinorevei zvakare achiona vananyakuita zvinhu zvacho. Nhau iyi yakaenda kumapurisa hongu, vanhu vakapiwa bail semanzwiro amakaita vanhu vari kunze. Zvakaoma. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, mhuri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.